Iwe muzukuru kwazivai. Ah, nasekuru kwazivai muzukuru. Kunobviwa mwana. Hanzi kwakadii kwauri muzukuru? Hakusi nani. Hanzi hakusi nani muzukuru. Zvinonzi matambudziko. Ndava nekuti anawo. Uyezve nekuti matambudziko acho unawo. Iri rarimwe dare iri. Gamba nekuti kwaita mupatso. Hanzi muzukuru iri rarimwe dare nekuti paita mupatso pari padzinza. Zvasiyana ipapo. Zvasiyana ipapo. Asi ndichinoringidza dzinza rake kudana. Asi uchinotariswa mudzinza mako muzukuru. Zve futi aite musha unoita chin'ai. Kuti zve ugogona kuita musha wekuti Handinoona unochembera achimisikidza imomo. izvozvo. Kwanzi nasekuru handione zvichifamba zvakadaro. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Mhinduro dzedu muzukuru ihongu kana kwete. Hongu sekuru. Ndakuda kutoremerwa nekutaura. Nhasi uno mwana uyu Nhasi uno mwana akaita uyu pfuma mukati memanjegwa ake. mukaita mari mukati Inoparara memaoko enyu, chaaita hapana. mari iyo inopfuura chainenge yashanda hapana. Uyezve anosangana nemunhurume asingazivi kuti ndiani usiku akarara. Uyezve munosangana nemunhu wechirume usiku musingazivi Uyezve kuti ndiani mukurarama makarara. ndakukurumidza zvino. Uyezve mukurarama kwenyu muzukuru. Ndakukurumidza chaiko. Uyezve mukurarama kwake. Uyezve muupenyu hwenyu. Hongu uri kushanda nemanjegwa. Hongu muri kushanda nemaoko Asi enyu. chanobuda mumashure memanjegwa ake. Asi chabuda mushure memaoko Handisi enyu. kunochiona chichivaka chipenyu. Hachisi kunoonekwa chichivaka Ndikunoona chakanaka. uchivaka uchiputsa. Ndikuona sekuru ndikuona uchivaka Uchiparadza chaunenge wakabata mukati memaoko ako. Muchipwanya chamunenge makabata mukati memaoko enyu. Nenhau dzemhepo dzemukati medzinza rekwako. Iri nyaya yemhepo yemukati Vamwe medzinza vanoti rekwako. une mudzimu. Vamwe vanoti unosvikirwa nemudzimu. Naye. Hongu kana kwete. Vamwe vanoti a ndibaba wako vakakudana. Vamwe vanoti ndibaba wako vakakudara. Vamwe vanoti a pakati pekuzvarwa kwenyu pane munhu anoshereketa. Vamwe vanoti uye pakati pekuzvarwa kwenyu pane munhu anobata bata. Hongu sekuru. Ichokwadi. Ichokwadi. Tatomubata kuno. Tatomubata kuno. Tataura kare. Atotaurwa kare. Usashungurudzika nemwanangu. Usashungurudzike zvako. Hakuna chisingaperi. Izvozvo hapana chisingaperi. Vakuru vanoti ukama igasva. Vakuru vanoti ukama Kana kuti igasva. mbudzi yazvarira pawanhu kuda kutandirwa imbwa. Muzukuru ukapotera pamadzisahwira kuda kuponeswa. Asi mubvunzo wako ndowandiri kuda asi kuti Asi. nyaya naye dzakawandisa. Mubvunzo wake wasara ndowandiri kuda Wanzi ndoda wakanya. mubvunzo wako wanga uda kundibvunza nasekuru. Hongu sekuru. Chibvunza muzukuru. Sekuru ndikuda kubvunza nyaya yemachira emanjuzu andinawo andakatengeswa nasahwira kuti ndiwo machira angu here chaiwo. Ko handizvo zvanga ndichitaura. Ndakanga ndatoatengeswa. Handizvo zvanga ndichitaura. Handizvo here zvanga Ko Robert ndichitaura. ndiye andifurira. Hanzi ko ungati here Robert Tapfumanei ndiye andiudza. Ndiye andifurira. Hanzi ndiye anga andifurira Tine here. makuhwa edu. Iwo vane Asi makuhwa makuhwa zvavo. anozoti sekuru imi itai makuhwa acho. Asi. Unotokamudza mberi. Uchandourayisa iwe. Mukoma Robert anozongoti sekuru itai makuhwa acho vanotungamidza sekuru mberi. mberi. Imboitawo iwewe. Zvadaro zvandiri kutaura izvi. Zvamira seizvozvi muzukuru. Hongu machira auinawo Muzukuru machira aunawo. unotanga katataura taziva kuti zviri papa. Kune mudzimu here unokumirwa semombe yedongo? Unotanga tataura taziva zviripo muzukuru hakuna mudzimu unokumirwa kana kuti unongonzi uripo semombe yedongo. Ndingangokwashisa here muzukuru machira andisina kuziva? Kata bate kana baya periti. Eh. Kuti tiendere mberi. Halo muzukuru. Hello, ndandisisanzwe network yanga yanzvika. Alright, kwanzi nasekuru hakuna mudzimu unokumirwa semombe yedongo. Vakambobuda here manjuzu acho? Manjuzu acho akambobuda here? Zvekubuda haasati abuda but kuziva kuti ndiri ndiri connected nawo ndinozviziva. Hanzi Watova nemachira kare. watova nemachira kare. Eh, ndinawo. Tapedza ipapo. Tapedza izvozvo. Unoziziva here kuti mudzinza manjuzu anouya nemachembere? Unozviziva here muzukuru kuti manjuzu anouya nemachembere Emumusha. emumusha? Ndivo vanodaidza vasikana. Machembere emumusha ndo anodaidza vasikana Kuti ava vange vachizonge vachi Shava mumusha. Kuti vange vachizoshava kana kutsvaga mumusha. Machira acho aripi? Machira acho emachembere aripi? Zvandiri kumasha iko. Emachembere. Emachembere. Emachembere here? Emachembere here echivanhu? Emachembere here echivanhu? Muna anopenya ndo emanjuzu enyu amuri kutaura. Machira emachembere haapenye, haasi machembere. Zvadaro. Zvafamba seizvozvo. Munhu uyu tinomirira mudzimu kuuya kwavo. Kwanzi nasekuru muzukuru. Manjuzu, machembere, ana hombarume, madzviti, makombwe, vese ngavauye vataure nyaya dzavo kutoti ndikuudze kuti machira tenga ndinokuudza kuti kwasha machira kuti zvaita sei. Ngatimirira, hakuna mudzimu unokumirwa semombe yedongo. Ngauye mudzimu ugara apa toutaurira kuti iwe weya titiudzai nyaya dzenyu dzamauya nadzo handizve? Kana vatiudza ka nyaya dzavo tochipembera tise kuti matitaurira nyaya dzenyu. Chikwambo ichinyi, imhepo yakaipa, inderekwa chinyi, tozivisana. Wapanzwa here muzukuru? Panguva dzino hayi, handisati ndakuziva. Ini handitozivi. Kwanzi nasekuru, machembere, mahombarume, madzviti, makombwe vanouya totaurirana. Handitange kukutengesa mucheka ndisingazive kuti ravaida nderipi. Pamwe imweya wengozi, pamwe zvikwambo, handizivi, asi kuti ndakutanga ndaonana nemudzimu. Handitange kutengesa munhu mufuko. Ukatanga watsvaga mufuko, ukatanga watsvaga machira, hatisi kuziva chaunopembedza chii. Tishatira remangwana tinobvunza. Uyezve tinobvunza Robert, takutsvagisa mafuko kuti nhaiwe ngozi yakazopinda musha yakatogara yakati haibudi. Mangwana tapembedza pamwe ngozi, pamwe chikwambo. Tinotanga tinobvunza Robert. Wapanzwa here muzukuru? Tinoda kuziva kuti chii handizvo. Manjuzu iwayo toda kumaona. Manjuzu iwayo toda kumaona. Kamba futi pane mamwe manjuzu asingatenderi kuti vana vange vachitambirana nawo. Uyezve pane dzimwe kune manjuzu echihure, kune manjuzu ekudini, vana vange vasingatambirane nawo. Anosarudzwa. Kune njuzu dzechipfambi dzinowanika futi. Kune njuzu dzinoparadza vanhu. Hadzisi njuzu dzese dzakanaka. Iwe wakaudzwa kuti yako Iwe wakaudzwa kuti njuzu yako yakamira sei? Isina kuuya. Isina kuuya. Yakadii? Ndinoda kutoziva hangu. Yakadii njuzu? Ndinoda kuziva zvangu njuzu. Yakabuda here? Yakabuda here? Njuzu yekurapa inonoka kuda. Yakazobuda. Nekuti muzukuru, yautaura njuzu yekurapa inonoke kubuda, inobuda ichitotaura mazwi nemashoko. Mwanangu, chirega ndikurerusira ndima kwandakuenda kwakukuru, zvinondoda wagara apa. Asi rega ndikurerusire ndichiti, Hanzi rega ndichikurerutsira ndichiti, mirira nguva yemidzimu iyoyo yemanjuzu mirira nguva yemidzimu iyoyo yemanjuzu ako aya auye, auye, titaure tese, kana auya motaura tinzwe. Sekuru. Kana zvanetsa ini handizozvigoni zvemanjuzu izvozvo, asi kana vane mhuno dzakareba handizozviziva. Ndinoendawo koyowo manjuzu, ini ndinotaramuka koyowo njuzu yepano, handizve? Koya njuzu yepano ndo yega inouya yochitaura navo. Kwanzi nasekuru, kana yenyu yauya. Kwanzi nasekuru, muzukuru, kana iwewe musakwashiswe zvinhu zvamusingazivi. Wavapo njuzu yako yauya, kunouyawo njuzu yepano yepadare rasekuru, nekuti sekuru havazozviziva, vova vanotaurirana vaviri vaviri. Nekuti iwe ukatengeswa mucheka iri yemanjuzu, hazvizonzwisike kuti chii, micheka iri kushandei, zviri kufamba sei. Zvakaudzwa here kuti inoshandei? Micheka yacho wakanzwa kuti inoshanda sei? Uri kumboida kuziva hangu mavara aro. Hanzi makala ayo ichii nechii? Ndine regold, neapple green, nesky blue, newhite. Hanzi ndine ruvara rweshii, rwenhingirini, rweshizha rakuinda sekuru, kunoshenuruka, koita rwenhingirini, rweruvara rwedenga, koita rwezerere. Vanhu vacho regai tivamirire kusvika vauya. Kwanzi tokumirira muzukuru kusvika wauya. Handiti vanhu vanogadzirwa here vemanjuzu? Vanhu vemanjuzu muzukuru vanogadzirwa. Gadzirwai imi vanhu vemanjuzu imi. Gadzirwai zvifambe muzukuru. Chatinetsa. Gadzirwai. Gadzirwai zvifambe. Huyai tikugadzirei manjuzu aya. Huyai mugadzirwe. Kwete kungotanga kutsvaga zvinhu zvisina kugadzirwa. Huyai mugadzirwe manjuzu. Manjuzu acho tinoda kumaona futi. Eh. Icho chinhu chokwadi. Handife ndakapoterera. Manjuzu ngaagadzirwe. Eh, Tomaona. Tamaona toziva kuti uyu ane njuzu yakati. Ida kunoita basa raka rakati. Ichipota ichitobatsira vapenyu. Vapenyu vachiyambuka. Hakuna njuzu isingabatsira handiti munoziva. Hakuna sekuru. Njuzu ikatouya ndomboti ndinini ndiri pano handi munhu wako here ndiri pano ini tomboti ndiri njuzu nshavire njuzu randosvika pandiri handizvo rinogona kurapa rinogona kudaidza chero varume vakaenda handizvo kana kuita zvinanara zvakawanda ndozvandakuti iye aite saka asati aita izvozvo chekutanga ndakutanga ndaona njuzu iyoyo njuzu kutanga wapanzwa here muzukuru ende handitanga ndamugadzirira manjuzu ndisati ndatanga ndagadzira machembere Hana sekuru nani tanga ndabata bata manjuzu ndotanga ndagadzira machembere zvichireva kwawakabva kudzinza. Gamba nekuti vedzinza vanhu sei vachizotanga vaita manjuzu vachizoita marombe vozoti n'anga dzakaipa. Wamhanya ndiwe utanga kugadzira manjuzu. Manjuzu ari kutaugwa aya anotanga adeedzwa nevemukati medzinza. Vemukati medzinza vakadzoka vakati vatanga vagadzira ivava ko isusu uri kuita sei? Uri kuti unoenda kupi? Ko iwe wakatirasirei? Sei usina kutanga wakagadzira isu vedzinza? Wotanga kuita remanjuzu. Ndopamunozoona vanhu vachiti ndakafamba kwasekuru Shumba, ndakafamba kwambuya nhingi, ndikafamba kwambuya nhingi. Asi ndichida kugadzirwa remanjuzu. Zvinhu zvangu hazvina kuita. Asi wainditaurira ndichapfuma. Aiwa. Watanga wakagadzira remanjuzu uchitadza kutanga wakagadzira redzinza rako. Wozoenda kumanjuzu. Ndapedza ndichada kutaura. Eh, ngaachironga zvokuwe. Ngaachironga. Wazvinzwa vayewe mamoyo. Ndikuzvinzwa mukoma Robert. Eh, chironga eh, chironga wokwira bhazi wouya wouya wozogadzira manjuzu ako iwayo zvoita se zvofamba.